aiwa mhuri yezimbabwe mnangagwa azovhura hombe manje nokuti tinoona kuti tinoreceiva nhau inonzi mnangagwa anoriwadha anopromota lawyer waChabangu. Mhuri yezimbabwe pakaipa saka ndinokuti kana wasara wasubscribe achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon torambochiwana maupdates atinokupa pano paZim News Live. Mhuri yezimbabwe tinoda kuti nhasi mumbotiudza kuti munoti kudii, nokuti pane nyaya iri kunzi lawyer waChabangu anonzi advocate Uriri anopromotewa. Saka yatipinde munyaya tenzo tiri kuti kudii, iri kunzi advocate Uriri, a prominent figure in Zimbabwe's legal landscape, notably served as President Mnangagwa's lawyer during the Constitutional Court challenge against Nelson Chamisa's petition in the aftermath of the 2018 elections. Uriri's involvement in CCC activist Tshabangu's legal matters garnered attention, particularly for his initial provision of free legal services. Sa ari kunzi anopromotewa uyu Uriri ndiye akambotonga nyaya dzaEmazondabzo Mnangagwa panyaya yemaelections muna 2018. Saka apa pakapindira nyaya dzaChabangu ndobva ati no ndinogona kuva lawyer waChabangu ndichimupa mafree legal fees. Ndopatinoona kuti Mnangagwa anouya achimuriwadha achimupa chigaro, anouya achimupa chigaro Emazondabzo Mnangagwa. Mhuri yeZimbabwe inoendera mberi ichi Tshabangu, who claims to be CCC Interim Secretary General, revealed on the SADC online program The Breakfast Club that Uriri emphasized with his financial challenges and kickstarted the legal proceedings without charge. Saka mhuri yeZimbabwe ndo nyaya iri kupana pachinzi aiwa Uriri uyu anouya achipuwa chigaro achikwiridzirwa nekuda kwokuti ndi lawyer waChabangu. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, kuti munoti kudii kuti corruption iri muZimbabwe iri kuzombosvika kupi. Saka mhuri yeZimbabwe pinda mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu muchilike muchisubscribe nokutina on the bell icon. Torambochiwana maupdates anokupai pano paZim News Live.